Taura mai. Amai. Nanti dua ni dah tahu mai. I'm sorry, isso só de na praia yembe. As iwo ndo vakatiramira yembe. Kana vakachema mwana wavo tiri kuwapfugara. Vakatiramira yembe vakatitakurai. Saka patikatakura yembe tikanosiya pachikoro paimeni primary. Ini munhu wangu aitorwara. Tasikatokwanisa kuti tiende nekunosiya zvinhu kumba uko. Takamira nekuchipatara kusvika pakuzoshaya. Munhu wangu zvinotaura kuti hapo. Saka zvinenge zvingori ikwepo. Saka tikamira kuti iwo ndo vachazoudza kuti toita sei. Bata nyaya yenyu ndonyaya yenyu ibate adizvi vakachinhu zvavanditi imi masika vakaita tamatsanangura neti saka nhasi vati vakuchida pamusoro chakabini rekaidikayani payatangira pakati matangira nyenda yekuti mwana wamai ava ndiye akakarura munin'ina wamai ava saka mwana wamai ava ndiye akatanga kushayika mukomana ashayika aigara pakutsai mwana kumakashopu panga neshopu yavo nemudzimai wake amai vane muzvavo kwavari saka mukomana akazochemerwa kumba kwasekuru kunova handadzi yamai avo saka ipapo panzi pakatata kuti pakaenda kunochemwa mururu akachemerwa kwakwani so anachenda ukoko kwakatakurwa mbatya anga nemotikari yake ewish matawa mbatya dzake dziri muwish kuna munhu achizenge avigwa mbatya zoparadzwa saka kune vabereki vemukomana zvakata kuti vakasikirwa kuti vakundogova zvinhu vasati vatsvaka kuti chaparadza munhu chii ndobva vazonosiya mota zinosiyiwa vakataudzana kuti vabereki vemukomana nemudzimai wemufu saka mota bvazonopakwa paimeni gemaini kapaki akazoita zvinhu izvi pava kubatsira kwamai guru nemurume wavo so mudzimai wacho vari panguva yekugarisana nauye akabva adonha ndobva arwara ndobva aendeswa muchipatara mushure mazuva angaite mana kati mashanu mudzimai akabva afa zvekare saka mbatya dzemukomana dziri kupaki kwemeni gemaini mudzimai wacho akabva afawo saka vamai vari pana pava ndivo sisi mukoma wemudzimai havasiro muridzi wenyaya mbuzi wangu akadhaiva mota kuenda kuseva yemeni yani yanzadzini angagara ivavo ndiye akadhaiva mota sei akaenda nosiyiwa payemeni ansaziya nekuadagata nokuti manzwiri sunyaya nyaya yafamba sei ndinonzwa kuti mumwe munhuwo ano murume wenyini ndiakaenda kusiya mota yakasiwa nani live zvinhu zvatikoni ndowakadhaiva mota chakakupa rimenosere kuchicha chaiti chakaitika ndechekuti motikari taifanira kuenda noisiya kushopu hatine situation yange nanzvadzi yangu ini takaona kuti tidarekere nemotikari zvasingaiti takasiya chichigetaenda nemunhu muchipatara atanga abatsirika tozoita setozoenda nemotikari munhu angorwara zvinge zvipotezo saka ina munhu akazokwanisa kutora prazi yange isina fuel taida kutoisiya kumba kwasekuru atoziva kuitora kataiwo takure mota imweni sekuru avarapa vati mota dzikupisiwa panaka takure mota mweni kuti vazosvika pakuchiramira chachaitika chachaitika ndechekuti kuseni vakati zvoni toda mombe yechiredzwa vachireva kune munhu wangu inini achiti murume wake akachengetwa nanaguku saka toda mombe yechiredzwa but saka mombe yechiredzwa munoiwana kubva kwatiri here isusu tiri varoora kaisi vachinzi ndiri kuida tikati oraiti irori timu irori mamava nevamwe vanasekuru vamuno vaidara vaida mombe yechiredzwa kubva kwatiri isusu
mwana wawo achiranza akachingiswa nako chibva kwamuri mimi ndizvo chaizvo chaizvo vaide izvozvo ndo zvakaita kuti vazotiramura hembe vasagove hembe. Alright. Mama taurai. Pamusoro chakaitika ndechekuti muroora nasisi wake nabamukuru wairinka wari wangani wari 3 ndofunga pakashaya mwana wangu ndakaudzwa kuma11 kunzi mwana wenyu asirias ndakasumuka nemunin'ina wangu ari apo takaenda kushopu zvikanzi hawako vaenda kumaprofita takateera nemugomo ndakasvika mwana wangu akarara so ndakamushedza ndakati nhai Leonard zvikanzi mha ndakati ukunzwei zvikanzi ndaanani vandati ho ndokumutsa here vandamumutsa ndipo pandakagumisira kutaura nemwana wangu muroora airutsawo ari kusaidi ndichibva uku ndichinofushira marutsi uku ehe mukadzi wake vandati ko imimi vanhu imimi makaita sei chizvi kumboitika handinazotsvaga zvakawanda vazvanzi nemuprofita uya chienda ikumba mangwana muzodzoka kupedzisa chi muna mari vataenda kushopu tichingoti 10 kuenda pashopu vatoita serious vatabuda futi ndofunga akazofira pavillage 1 kuchidumbu ndinaye tabva ipapo taenda kumoshari vatanziendai kuporisi vataenda kuporisi amaitiudze ndakati aiwa inini handina umbowo asi muroora ndianechi ane umbowo sanangura rwariro yakaita chi muomo wangu zvakanzi alright handiendai nemupurisa kumoshari vataenda kumoshari tabva ikoko vatadzoka kuya kumba kwangu inini ndakati akuti achemerwe pashopu hazviite handei kumba kwangu ndio first time muroora kusvika uchi pamba pangu handiti vatagara ana sekuru vauya zvikanzi apamba penyu hapana space handei kupi kubhindura taenda kubhindura ndofunga muroora akanzi nana sekuru muroora murume uye ngane mari yake ingari god by ingane shop ingane mishini yake mitatu ingane mari yake amai wake chiona kuti munhu watotamburawo zvake wadi kutibatsirawo nechi nemari ofunga wakabuditsa $200 avo vakatambira havana kuiramba zvakanzi wakabuditsa 200 kana pawakazoronga matare yavo ekuenda kutora hembe dzemufi dzokuti apfeka achibva kumochari inge ndisipo handiti tabva ipapo taakuenda kowiga mwana wangu muroora akaramba kuenda kumakuwa nehama dzake dzese varamba kudaro tichibva kumakuwa ndofunga ndiyo nguva yawakasumukawo vese vachiita se vachibuda ndipo patakaenda pamota yemurume wauyu takati ko imi makutakura muroora wangu nhasi asati aona guva remurume wake chirudzi ndofunga takadhonza nguva tichitadza kunzwisisana murume wauyu ndiakazofonera polisi yakauya akandisunga takatoenda kupolisi kushwaridzo zvikanzi amai vemufi uyu wakuramba kuti vagove hembe zvikanzi aiwa havazi kuramba asi vada kutanga vafamba wanzwe chakauraya chi mwana wavo mapurisa vhayati zvoni imi mamaimi chitakurai hembe munosiya mumba maigara mukomana uku handiti ndofungavo vakaramba ndipo wakazoti hanzi takukumbira kuti tisiye motikari hanzvadzi yangu akati aiwa mota haichasiyiwa pano manzi zvinhu zvenyu zvese nepolisi takurai handiti ndofunga murume wemuroora uyu ndakaenda pamberi nemota dhiraivha mumwe achiteera chi mashure sanawo kuhemeni inge vasingakuzive inge wati wana dhiraivha iva dhiraivha kuti handeiso vanopaka hembe kuhemeni vatafona kuno kuchavakadzi vandati ko kushopu kune mota here zvikanzi hakuna takati saka hembe dzemwana wangu dzakaenda ngaende parefamani azvikawanda handombuzo diki vanhu varorenye vachizvo mimi pane nyaya yekuti makati muroora abhadhare mombe chirefu pamusoro funga murume asati ashaya akaenda kuna ana sekuru wake
akati sekuru Friday ndiri kuuya nemombe yenyu yechiredzwa. Handiti inenge ndisipo. Asati aenda nemombe yechiredzwa akabva aita accident akarova mota yemunhu wasungwa. Ndiko kurara kupi kupolisi. Arara kupolisi ndofunga takatomukira kumubvisa mupolisi achidzoka kupi kumba. Mama vafona ukati ko mukomana bvatati manje arara kumapurisa mari asiya kupi kupolisi. Zvapera handiti. Ngatizotikurirei kuti nyaya iyi yasiyiwa imimi muri kunzi kuti matara imi nyaya yamataura kuti ndozvikakonzera kuti tiendai ati munogova nhasi nditi mirai kamai matara mege makatatiatadza kuti muri kubowa zvinizvi tapamba avatizve mimi makataura kuti hatigone kugova zvinhu izvi rizini uyo asina kuti pamombechi akati vanhu vavaisa aiwa ndizvo wataura asi hazvizirizvo. Ufunga pakapinda nyaya iyoyo ava vakauya nemunin'ina wavo vakati amai ndikuda kuti imimi nemurora wenyu muwirirane. Vari ndofunga bva ndati inini nemurora wangu tagara tichiwirirana, asi nhau iripo ndeyekuti munin'ina wenyu akanditi muroyi kwakafa mwana wake wokutanga. Ezvinozvi nhasi murume wacho afa akunditi muroyi. Inini handirambe kufamba nawo vanhu vapi zvakanzi tikukumbira sori. Handiti vandati inini manje huku dzangu ndoda $350 vakaweringa mari vakandipa sori tichiwirirana. Sori yamai ndakakunongedzerai uroyi ari munin'ina wawa. Sekuru vazopinda nenyaya yokuti ko mukomana uyu kumba kwenyu akabvisa marini auvhati akabvisa 900 negrosari. Zvakanzi saka nhau iripo pamari yake asare mukadzi aiti kune 30 grams pa30 grams ichitengesa. Ndikubvunza dzisi nyaya idzi dzeibva kuti musvika munhu bozi nini kwandiri doesn't make any sense. Bozi tikuviga munhu ka tinozita dare rekugova hembe hani ndizvo zvinotanga tozodzoka takuita nyaracho handizvozvo izvi zvese zveibva kupi idzwai pane nyaya iyi. Nyaya iyi sekumba maindifonera kai maindifonera maifona ndichikudini ndinoti dare riziva bosi dare ndakangoti chikwati chichabuda mudare taura mataurira maita pamusoro changani chitiro chakaitika ndechekuti pakashaya mukomana isusu hatina kuziva takazoita zvekutofonerwa usiku kuti nini muzukuru wenyaya ashaya but anga atombobva kumba ane 3 days atombva abva kumba anga asina angasingagone batafonitinamenda rwavo koza makasvika nyuma achitaura inini handina kutosvika koground aiteerera yese mashoko ekupachi anomedza muzukuru wenyu amai makasvika achitaura kai handiti akakufonera kuti amaenda rwavo imhosva yayo ndiaiziva kuti ndakaberekwa urwere huripo here munhu anoita overlook nokuti ane pressure pandiri kuti ini mwana wenyu kana aiziva kuti ndakaberekwa ndina amai aingobata foni munhu ari kurwara orit tinoblemere gucha kuti matengeswa nyama matengeswa chingwa munhu wenyama tikablemere gucha raona pane nidi kusamaiswa chingwa indozvi indiri kuwizira kuti nyaya yese inyaya yezvinhu 1 gold detector nemota now zviripo zvakupedza nyaya iyi zvakanaka nekuti pane kunongedzerana pane chii pane chii ndakakonwa sekuru mota izi yaitaura mota yaivhura madhoo pane munin'ina wangu aenda mekeni yaivhura madhoo nokuvhara ndada kupai nhamba nda kuti mufone kuno kune operations dzepahemen vakaramba vakati hakuna chinhu chakadaro vanhu vari kuuya varidzi vemota ndovarikuya kuti mota kuvhura madhoo vapa nyaya vachiti ndokupaika nhamba toti tijekerane muno mudare muno vakaramba vakati nyaya iyi hedhimasta vari kuramba mota vakuramba kuti mota iyi ngaibve nenhau yekuti vanhu vakuuya vachita kunoona mota iri kutaura
so ini ndoda kuti tisunungure nekuti izvozvi kunoto nepressure vakamirira zuva ranhasi kuti mangwana mubvise mota saka ndokupai nhamba mwaisa pahands free motaura kuti mota aitaura here mota ikanga isingataura but vanhu makagadzira nyaya nokuti unoda kuisa ruvengo pachini mota ndeyenyu iyo mota ndeyavo ozengerei mwana wavo hembe nedzavo ndedzenyu so ndiri kushamisika kuti muri kucreata sei nyaya ipo pasina chi oraiti wavo kana ari uyo akakaizauraya wava hasisipo saka muroyi ndiyana ndo mubvunzo wangu manje saka ndada kuziva kuti muroyi ndada kuti muchifamba mesi ndinoda kupai mukana wokufamba moyamiswa 6 kasi mota ndeyenyu hembe dzenyu zviva kuti munotora ngandikutsvagirei nhamba asina kutaurei ndofunga pakashaya muroro ndadaenda kunhamu ndaita kunhamu murora wangu for information amasi wapedza kutaura muroora akapuhwa samoni ine amai muroora akapuhwa samoni rokusungwa kuya kudai murume ane 1 day afa 1 day afa akapuhwa samoni rokuya kudai so kwandiri ndotanga kuti chanchanetsa kuti chii kuti muroora vaikwira dare vachiti yainzi chiiwe samoni ndokutanga rakaziva pamusoro changu nyaya yekutanga yainzi tinoda kuti isusu tigove zvinhu zvinomwana kuti zviri pamutemo nekuti vaiti vangotora mbatya chete dzekupfeka zvepamiri ndodzaiswa mumota kwezvigovewe ko ndo zvega zvaangainazvo muupenyu hwake here saka taita kuti gove mbatya chete saka nyaya yandikaona yanga iripo ndeyekuti pane mazwi aibuda kuna sekuru avo vachiti muzukuru yanga abva kwatiri achiti sekuru dao ndiotenga kombi yemotikari nekutenga imba saka nyaya iri pakati apa ndeyekuti vekuvabereki vemukomana vane fungidziro yekuti pane mari yange ikaungana nebhodha yakadi zvisinange zvabuda papi nekuti vasita muromo wokuti mushure memupakurisa kunzi pakuso 200 ndo mari yake yechema iripo pakaziva kofi ne1500 saka kuti mari yakazobva kupi painzi hapana mari iri papi saka pane nyaya yekufungira nyaya kuti pane mari yavigwa pakati papi taura ise nyaya iripo pamazuva yapankomana tataitarisira isusu kune varoora vedu ava watakaroora hasizvo zvavakatiitira chinangwa tanga chiripo ndechekuti mufi afa tanoviga mufi handiti taifanira kugara pasi sevafirwa nevaroora vedu togara pasi nanateza toronga kuti toita sei nekufa kwata munhu sezvo uyu mainini akabva atanga kurwarawo ipapo avabva watakura mainini nguva idzodzo asina kana kuenda kana kumakuwa akatoti takutoenda saka ndopandakadzora vana vaifondera polisi vakachedza kuti aiwa tikushungurudzwa ndokwakaya polisi vaya polisi kudaro vaitaura kuti imimi dzorerai mbata dzemufi mumba mazabva chete saka ava vakazodhiraivha motikari vachiendesa muhemeni wai ndopandikuda kuziva ipapo vakazoendesa muhemeni sei vamudisirwa kuti maki aya ende pai sekuru vasare pano pane mota vakati mota dziri kupiswa ende muisa kuhemeni sekuru ava vane guru avo ndo vakatendemisa motikari kuhemeni tozodziendesa vapfeka bhuru kutaura mambo kunyepa naiga vanhu vakatisungisa ndakataura nemuzukuru wangu zvakanaka muzukuru wangu akashaya taiwirirana naiga ndakatoona chitiko chaitika njekudai so taakukwanisa kuti tiendese zvinhu kushopu ndinoenda kudhraivha mota yacho pesa vanhu amaedhraivha nomunin'ina wangu naiga ndakati ndakuendesa zvinhu kushopu tipe makii nasisi wako hatifanira kupindira munzvimbo yeshopu yako pasina hama yani yako zvikanzi sekuru makii ari pazego pauniversity handiti ende munotora ane murume wauyo apo achinyepa makii vana vandadhiraivha mota vandasvika maibva ndatenderera kutsvaga murume wake uyu ndamushayiwa handiti vandadzoka nemota pandakadzoka nemota tichipaka murume uyu atora nemapurisa kunzi vadatora mota neshopu handipopona vataenda kumapurisa kumapurisa vandatsanangura inini zvikanzi mapurisa inga nisekuru vanataura zvakashata pamberi pako muzukuru akashaya nega wozi handamuti nokushopu ndakaenda kunovhurwa handiti
wotora munin'ina wako namunin'ina wako bamini waunoda iwewe ovhura shopu masikadhi anoshata zvinhu zvinoshata muzukuru zvanzi apa kanaka handiti baba mukuru uyu murume wake uyu ndanga ari pamberi achitungamira zvezve pawakataura kuti hanzi sekuru wadatora mota nechimapurisa akati aiwa wape makiyi yavo nembatya dzavo obudisa mota yavo pamba pani pako hatipapanzwisisa wozi mbatya ndaida kutoendesa kushopu mota ndakamuti niwo mota dziri kupiswa panogona kuchengetera mota yako pakanaka paimeni gamaina panochengetedzwa nemuzukuru tikatowirirana akati panobhadharwa $30 aka ndinobhadhara sekuru handipapona but ava vasumuka nemota pamba vakabva vanosiya muhemeni gamaina muzukuru wedu pawakamutora vakatora vachiti tikunopepa kumadziwa takazoudzwa nemakuhwa kunzi ari kuchipatara tatizoenda kumuona nezverudo zvezvi iyo kushaya munin'ina wavo tatekwedawo zvezvisamoni rakaiswa David after munhu ashaya ndakatozoti nini kunomupurisa nina kuseva Samon usaite izvozvo Samon akaratoiswa vanhu pakaona mota iri pahemeni gamaina vachifungwa chaenda kumusha vaona mbatya dzirimo vanzi aiwa regai titaure mupurisa wamambo aone chiitiko chaitika ichi bhozi vanhu vakatora mota nembatya vachiita kuendesa kushopu ivo vanoendesa kupi kushopu zvokuti vakazoti pahemeni gamaina zvazvava zvavo izvi hongu uyu kondisheni yemuzukuru yaito aitorwara naika zvokuti aigona kushandisa mota yemurume wake uyu achiendesa naye kuchipatara asi iyi mota iyi ichienda kupi kumusha zvokuti yanga isina petrol bhozi ini panenge kumusha nayo ndaiziva kuti ndichaisa petrol ndinosiya zvinhu zvipi mukadzi munin'ina wakatanga uchema takangoti inhumbu yakarambwa ine 2 months speed yakanga tinayo ndio speed chaichaiyo kana nyangoda pambadenyaya amukungoti pane maitiro atanga kuti chite bhozi pane vana kana hapana pane vana vangati pane 3 pane 3 nawo nhasi makatora mbatya mukudzigoverani mwana anga ari murume munogoverani pachivanhu chenu ndombunzwa naupedzenyaya nhasi mangwana mukwaa kutora hembe mukwaa kutora hembe dzenyu nokudaririre kuti mudziyo ndowani ndowako mota zvese nehembe ndedzenyu munogoverani vane vana vari kudzidziswa chikoro chipaka bhozi vana oredya hamusi munawo kai vanani saka mabhethi ndenyu saka vana muchavapa hembe chirudzi tofa kugadzira ukama tofambisa toona kuti chii chiri kunetsa chanetsa chauraya munhu chii manzwa here hapana riraita vanhu mese nedambudziko murume wavafanira kutungamira zvirikuda kushanda zvererai zvirikuda kumbotereina kushanda muruda kudya zvamusina kushanda maziva maweakness ezvinhu zvamwana waamai avo saka inoda kupinda kuti mudye zvinhu zvipi azvidyiwe nemutoo iwoyo kana munhu afa munogara pasi semhuri handitika bhozi munhu ane vana vake vaaishandira anga asingashandire inini aishandira vana vake but imi mamusisina basa rezvese makukakatana chete kuda kuvavarira kuti ari pana azvirototovatora ari pano tushoma twatora zvino pachivanhu chedu zvinhu zvemunhu hazvidyiwe mahara zvinopfuka hazvipfuke nhasi paya zvinogona kupfukira zvinhu mukasazvibata zvakanaka ndokunge kana zvinizvo zvakashandwa nedikita rake risina chipomerwa paari anodzokera zvinhu zvake kodai mudzimai asina kufa mubvunzo waitokupai asina kufa angamuridziwe mota ndiani mudzimai nevana mukadzi samaenda kupi mibvunzo ndikubvunza zvese zvamaita izvi zvaa zvakananga kupi bozi kwandirika ndiri kuona kunge mukurasika todzora hanizvi kana chiri chenyu ihembe dzenyu mapropa zvese zvamuta shopu zvese izvi zvonzi izvi madetector mese hamuna chanzi nazvo ndezvevana manje kasitodhevana nokuhwani musukuwirirana vanhu vese vafa nedzevevana ani kasitodhevana ndiani aisekuru iwe aisekuru
sorry chamani. Inini sekuzitora kwanozviita. Mukomana kuti atange business imari yanzasi yangu. Andita kuti atange kuzamba kushanda. Babo. Munobhoye umwana ndinda kachengeta. Afaita olike ovanu ngogoride. Anditi achigara namai vamwe chiwachengeta. Kusvikaita zvaita ndipenyu zvinosondorwa kutaura kana kuti ndokubudisai panza nokuti ini ndoda munhu ane bhureni zvinovaka. inini baba wemwana wacho ndinomuziva ndaitotaura naye. Baba wemwana yakafa vakusorese hakuna dambudziko apa namai ende akufanira kutsvaga baba wemwana iyeye. Baba wemwana iyeye anoziva kuti mukadzi akagaramo ndikuzviziva. Saka inini musatini baba yeye ndomuziva makutorasika. Hamusati maane dambudziko rokutsvaga baba wemwana nekuti amai vacho vachiripo. Ndivo chete vanogona kukuudzai kuti ava ndivo baba wemwana. makataura vakauya naye takamuperekedza kwababa sekuru mwana wenyafa munoziva baba wake baba wemwana maiziya semataurira maizi mukomana akashaya ipini wacho koka makapani badza repini wacho koka makapani mari yekuratidza kuti kunokwafiwa makaenda nokusa kupi ndakaenda kunomuudza iye baba wacho aripo here aripo nhasi ari muno hamuno mahamba akatoramba kuti inini handiwekoko bhurazi inini haana kubvira nditizira amai mwana iye samazona ngatitezvizobatika endai munotora zvinhu zvinyi nhasi ndasinotiresana asi sekuru ndakunzwai nokutungamirira zvakanaka asi pane pamunorasika musanyanyoenda pamberi stereki pamberi stereki mupaenda imi mumakanyawo kuti zvinhu zvaifanwa kuitika zviri pachena inini matifanwa kubatai tiererai asazvipe defense nemurume wavo zvakuedza kubatsirai chinji hanchine basa kuvapa hembe dzavo nokuti makasviba imi kutaura kuno makasviba mota haina mvera yarivhura madhoo anokuziva se kwanguri motaura chete ndoda kuti uendetsvakudzo mudzokere pachikoro munoona idimasta nemukuru wepo anokuudzai kuti mota haina mvera yakutaura madhoo asi mimi makaenda kwese makati mota yemvura madhoo maida zvinhu zvemwana wenyazva kuipa pamadiro acho muchinyangadzana zvakaipa ende munowirira nokuti vana vada kuchengetwa ende makaita maitira mukaita panongo munhu achakaita bemba recustody munogona kushaya custody yemwana vana hamugona kutoza kuvabata nokuti zvikurakidza kuti pane kaunafu pane kakusawirirana ende mari yegoridhe yaida kutenga imba ndo pane nyaya yesei ndakabvunza munaye here munotiudza hamuzivi sekuru munoziva kuti mari yacho sekuru chakaitika pane muningi wangu asina kuya panapa vakatosumuka vese mura vakaenda kuharare vakasvika pane kombi yaida kutenga 17,000 handimapanzwa asvika pari pazvikanzi sekuru ndoda kutenga kombi but zvandaita apa ngatidzokei kumba pane stendi yandafonerwa pamupandanyama ndotenga stendi nekombi ka1 handimona wiki raakashaya muzukuru wedu takazobata ndakazozvibata panhamo kuti panhamo naqualification mwaenenamo pakauya girlfriend yake ine nhumbu hanzi girlfriend yakazikana musi wetuesday kuti pari leda dhani girlfriend inechi ine nhumbu musi wefriday atoita saturday achizobvadza yaita se ashaya handipapona takuzobvunza pamba paya kuti mukadzi walene mushaya unoziva here mainini handimuziva tagaragara kanzi ndomuziva haya chembhawa icho hakutodaakada kuti hano tunyanya tungoita seato tungoitika tikawika zvakanaka kana paakandipa bhozi nataenda kubasa ndachada kufamba ndakapindira mubvunzo indai pandabvunza nyaya iripo identify mari yenyu iri mari iripo mari yacho iri kupi apane patoti taure pana wemari kuti nanga ipa point teererai kana mabvunzwa bvunzo usingapedze akuratidza enda ipa point pane mari 17,000 kuti inaningi hongu mari iripo anani kune asisi wacho handimapanzwa takaenda kumusha akatipa $200 ikati $200 aikwanisi kuti tambe nhamo bhozi handisienda kubasa
kuna sekuru wako ari kubotswana vanotumira $100 mumwe sekuru anotumira 50 mari atinayo kakuti titambe nhamwe aite sei aite muzukuru kana murume wako ndamutora patagara tiri 2 naika kana murume wako ane mari kati akakusira atingamutaipo kana kumenisa nechibhokisi che$60 vati sekuru mari andogona kukuwanisai yandakupai 200 ndo yese tikati anu hapana kuipa asi atikwanisi kutsvaga bhokisi remurume wako yeusipo vatadhiraivha vataenda naye kumusika patasvika paya paona mabhokisi ekumusika raiti $100 zikanzi vatati aiwa hande yekupi kudhavs patasvika kudhavs zisu raida kutarisirwawo kuwana nekamari kandanga ndinaro ndere 250 ikati bati iro riri nani ndopaakatenderera akabata re1.290 zvakanzi sekuru randada inini ndeiri katoiwana kupimwe mari andipapanzwisa toiwana kupimwe mari inosvika papi wozi homwe yatinayoka idukuduku muzukuru ndo iyi zvikanzi zvatoita sekuru ndakaenda hande kushopu tasvika kushopu ndinokwereta ndipapanzwisa takaenda svika kushopu tasvika kushopu paya hakuna kokanokweretwa tikangovhura shopu hapinda mukati zvikanzi sekuru ndoda kuchinja handipapanzwisa anoda kuchinja isi taitoziva kuti wakutora pane mari yani yawo keshi vatasiduruka pari takaenda tina amai ashowa patazoona hanzi asekuru zvaiti kati ano pakanaka bhokisi ranga ratoiswa pasaidi karikanzi achakuchengeterai bhodhi yatotorwa kuti mochari yatoiswa kudhavs kati zvakanaka pandationa muzukuru kuti chimiro chiripo ndeyekuti vanhu vanoda kudya vanoda kudii kuti ndizoenda pauri iwewe kuti ndikuti uya ndipowo mari yeshuga ndipowo mari yechingwa hazviite sei hazviite zvikanzi mungade mari sekuru yanga inasisi wacho ndikati vandipa 250 ndikatenga chingwa che100 nyama ye100 chichi mari zvinoitawo zvakaita se zvakanaka vandipa uyu muzukuru mari 250 yebhokisi rere yapo handitya zvakanaka nhamo takaimhanya zvakanaka ikapera zvakaita se zvakanaka handipapona sekuru vakazotaura kuti no kana pane zvimwe zviripo zvakaitwa nemurume wako kana zvikwereti zvevanhu budisa pachena vanhu vese varipo naika tainyimuwa nguva yekutaura nemuzukuru wedu akashaya airamba akabatwa so naamai vake handipapanzwise kuti ndimutore ndine naye kushopu amai vacho vakanditi akafira murodhi mukuwasha chapedzera handipapanzwise ende zvakaita kunge zvine tiri murodhiwo vaita sirius vatamisa mota vatatoburuka vatanamata paya ndikati aiwa ndisatani hande tinosvika kushopu vatandosvika kushopu nokudzoka handipapona so vanhu ava aitotaura kuti izvo zvinogona kutenga imba nhasi kana kutopedza kukowaka ndotoita zvese mari ndinayo mukadzi handiti isu tasingade mari vandamupa zano inini rekuti ona muzukuru iwe unoziva kutenga godhi pashopu pamwe havachakuitira pane marati akasara pandakakufa imba yangu yari muno mumba tonokuwakira ka 2 rooms kumusha ikoko handiti pane pamusha wedu wati padhuze nepashopu tonokuwakira ka 2 rooms uchiita zvinhu zvakoko utsvaga musikana webasa handiti uchiita basa rako muzukuru vana vachiri vadiki vanoda kuchengetwa kana une mari yawakasirwa tenga imba kuti vana vazowane chinovabatsira paupenyu hwako ndipopona nemuzukuru wedu isusu 100% taitaura tese tichiwirana ati okushanda paizongoti pakapinda sisi wacho apa pamwe fungwa kuti kumukuroneza kuti akabudisa mari tomubvutira here isaiyo kuti akabudisa mari otenga stendi kana asina stendi zvinhu zvofamba zvakaita se zvakanaka bozi naitomutaurira sisi maizwa nyaya inini chandoziva ndechekuti ndiri sekuru vanhu vese vese vanashamisa sekuru vana vanachadzira chandoziva ndechekuti inini ndakafa nhasi kana ndine musha wangu hapana anokwanisa kusumudza nhumbi dzangu achidziendesa kusango vangave tsano vangu vangave maiguru mukadzi wangu kana munin'ina wangu haakwanisi kusumudza hembe achiendesa kwadzinoendeswa achiti dzinoda kugova nokuti panenge pasati pane nhaurirano yekuita sei yekugova saka inini ndakakwanisa kusumudzirwa hembe dzangu ndakasumudza hembe dzemunin'ina wangu afa ndichienda nadzo kwandinoenda nadzo vanhu vese vanosara vachindiisira nyaya vachiti pamwe yeyu ndiye ari kuziva mafambiro akaita kuti munhu aite sei afe waizita akasika kusumudza hembe achidzibvisa mumba
achidziendesa paari kudziendesa aida kuti tikasogowagara. Zvakaitika izvi zvese zviri kuitika zvadii, vanhu ava chaifanira kuitika pamwe chete, muzukuru wangu namukurungai vake. Zvavaifanira kuita, vaifanira kutorana vogara pamwe chete, ngatifambei tizive kuti vana vedu vafanei. Ndo zvavaifanira kuita. But ava vakufamba vachienda kwavo, ava vanofamba vachienda kwavo. Handiti? Ava vakufamba vachienda kwavo, vakufamba vachienda kwavo. Handiti? Ava vakasvika vakuudzwa vanzi ava varoi. Handiti? Ava vakasvika vanoudzwa zvavanoudzwa vanzi ava varoi futi. Handiti? Saka zvireva kuti maprofita n'anga dzavo dzinenge dzichipesanisa chi vanhu vaviri. Handiti? Vanhu ava vari vaviri mambo imimi vapei judgment yekuti vabude muno mudare vachifamba vari pamwe chete paonekwa kunzi chii chakauraya vanhu vaviri ava. Aiwa kumba haina basa mambo. Kumba haina kana basa. Kumba haina kana basa. Ase kurumudei. Buda mashoko yanobva kune vakwati kufamba kwacho ndatichafamba nayo. Pamusoro. Kana kune mari kubuda takabira. Kana vakafamba nekune mari tichakuita sei? Tichakuziva. chaita kuti uziwe mari mhanya kumurume wako asina ukama chinoteerera kana aida kubatsira usafungize kuti vanhu vanenge vari panhamo zvirema vanenge vachitoona kuti uyu mhanya kwake spidi yake kubva akunda voukama pane zviripo. Iwewe wanzi iwewe wakanga une $200 250 wakabasa waitora kupi mari ndakapiwa naiye murezi anditi iye yakafaevanice ina wangu yakanipa mari 200 achitibasa yakaita 300 ndakapa 300 sekura chiwa chasemwaleti mari yandatiwa musisini after ndadobvisa mari kuteka kofi afa mina wako uyu saka ukureva kuti wewe mari nhasi inonzi nani ndoti umupa jekesa nini aiwa munina ndowako agona kuisa vanhu pachita chevanhu kuti mari yangu iri kufamba nesababa haana kugona kumupa asekuru vake direct uri kuona pakaminyanya akapa iwewe ndiwo wazoenda kunopa sekuru nhasi vanhu vari kuti kudii pamusoro pemari yemufifutu tese kana iniwo ndazviziva nhasi mese havana sakuruza mese murikutanga pano mumwe munhu ari kupenyu vakaruza material things haasi chinhu ende munotsvaga kuti vanhu vangati mukadzi nhasi murume after 4 days pamwe mari yanokuvira iyo pamwe vana venyu vairomba saka muri kunetsana panapa endai munofamba inguva yekuti mubatane kule mazinzwa kule ndinoda kuti mubvise pfungwa yekuchidzira vanhu vemunharaunda kunyaya ikore kuti mota yaitaura mota haisi kutaura ini chandiri kuda ndiri kuti munofamba shuwa makanyangadza nyaya yenyu maifamuwirirana vanoza makaita zvakuda musha vandikoti mese muri ine hama nehama vana vanoda mese vabereki chiendai munofamba mafamba munodzoka kuda kuti imi amaini ava amai ndo vakazoza nemara ava vana vedu vakafanira zvakare mozvichenesa mota iyo paira munhu uri kuibvisa kana hembe musagove tengai mafamba ndinoda kuziva kuti endai munoisa pakanaka moto muchiwirirana nokuti imimi hembe ndedzenyu nyembe naiseu handi hamwe makazoona dzinodwa dzina mushonga dzinei saka endai munotora mota nokuti vehemeni vakamirira kubvisa mota mangwana munobvisa mota moisa pakanaka iwe murora ava ndaamwine wako apa chitangai kufamba modzoka kupi hembe dzemukadzi makagova ndedzavo vachivanuka hembe dzavo hembe ndedzavo asidzo manje dzemurizi wadzo dzaasikuraemuzomwana vakazorama kuti panhamo vese vakaramwidzana kuti panhamo emukadzi
rufuru rwakumira musha vakarambidzana kupa mukadzi ana uviga kuti zvakanaka hama dzemurume dzakangazisiwa saka hapana chakanaka saka isu turi tichipamba tinoda kuti nzwa 6 mudzoke kuno sekuru hanini nzwa 7 mudzoke kuno aiwa zina basa amai aiwa maudzokera mashure mama indo lazina basa chenda munofamba chenda munofamba ameno mune here vanhu vamunoziva vanogona kubatsira vanhu kufamba nemapurisa enyu mapurisa enyu ari pakufamba kwake kana kutaura nesimubuda moya padziapa tutaura neni tutaura neni muri makakwana musemhuri iyo imhuri yenyu moya kuseri kutaura sekuru tipedza tikaenda kunhamo murora aiwa iya asina basa